Kana uchibva muHarare unobata Murewa. Wabva maMurewa uchabata Mutoko. Wabva maMutoko uchabata Mudzi. Uchaona Kotwa Turnoff kuleft kwako. Wobva wafamba about 2 kilometers kuleft kwako zvakare uchaona chiposta chinenge chakanzi Dendera Turnoff. Road iyoyo ufamba nayo straight inonzi road yeSt Pius inoenda kunana Dendera, Fushira, kunana Kamusau, Nyahuku, kunana St Pius uko. Kunoku tinenge taakudhuze nekubhodha reMozambique. Saka iko zvinozvi ndiri uchangobva padendera wobva wasvika wodarika vhombozi rinobva muMozambique umu richinonodira muMazoe River. Ukangoti fambe zvishoma uchibva muna Vhombozi uchasvika panapa pandiri panapa. Panapa pandiri panapa wapasvika uchaona right turn pachiposta icho negomo iro. Iyo ndo road iyo yeSt Pius kuMudzi. Tiri mudendera tada kusvika paFushira, ndo road yandiri. Pane zvandoda kukuratidzai panapa. Iri bhasikoro rangu iri, itsoka dzerwendo idzi. Ndo road yandiri kutaura iyi yeSt Pius. Panapa unobva warova right turn. Ukangoti fambe uri muright turn uchaona kuti pane posta riri panapa iri. Riri panapa iri pandakapaka bhizautare apa reZimac, Zimbabwe Mine Action Center. Pane basa riri kubatwa ipapapa. Manga muchizviziva here kuti hondo haisati yapera? Ichigere kupera handizive kana muchiri kuzviziva. Zvakatondishamisawo. Ndoda kutombofunga kuti hondo yakatanga rini ikapera rini. Zimbabwe yakaona rusununguko rini, independence. Pane makore mangani tapinda muindependence kusvika nhasi. Ndoda kuti umbozvifunga izvozvo. Ndinovimba kuti wakakuleta makore kubva pakatanga hondo kusvika yapera, kusvika rusununguko rwapinda muZimbabwe. But mamuchiziva here kuti kune vakomana nevasikana vachiri muhondo yekubvisa zvimbambaira zvakasiyiwa nguva yehondo. Vari bhizi izvezvi, vari mumasango. Kwakananga aroko itori kembi yekubvisa zvimbambaira. Zimbabwe itori mubasa rekubvisa zvimbambaira zvichiri kuputikana nhasi zvakasara nguva yehondo. Saka kunonziko nguva yehondo varungu vaikanda zvimbambaira kunoku kudhuzesa nekubhodha reMozambique. Vaikanda zvimbambaira vachifushira zvimbambaira, vachiteya zvimbambaira. Zvimwe vanozviti mabhakuni, zvimwe maland mine, zvakasiyana nemazita azvo zvinotoda masoja. Nguva zhinji kunoku kutodzidziswa munharaunda, muzvikoro, kunzi mukaona zvakadai so pane zvakasara nguva yehondo, musazvibata kana kudii, fonerai isu mutibate tibvise zvinhu izvozvozvo. Mandofamba mukati memamisha umu ndichiita basa rangu rekuparidza vhangeri, ndotonzwa kuti mombe dzaifa nevamwe vanhu vakatofa, hondo yatopera nekuda kwezvimbambaira zvakacherekwa. Katarisa panapa musaidhi merodhi yeSt Pius
mune matombo arimo awa. Matombo awa akapendewa newaiti neredhi, uriwo mucherechedzo wekuti musanyanyotambira mumasango umu, musapinda. Bhati kuno kwandiri kufambira zvimbambaira zvakatobviswa zvakatodhurwa. Zvese izvi zviri kuitwa after hondo yapfuura. Saka zvinondiratidza kuti hondo yeZimbabwe, chimurenga chekutanga nechepiri, hondo yakapera, but hondo haisati yapera. Hondo ichipo, nekuti izvezvi pandiri kufamba apa, varume vava vari kuita mabasa ekubvisa zvimbambaira vari pamberi apo panonzi paFushira, ndokwavave iko zvinozvi ku right side. Mumakomo mese umu vakomana vanga vari kuita basa rekubvisa zvimbambaira. Kunoku zvakatobviswa, vakumberi uko. Almost every day tinonzwa zvimbambaira zvichidhuka. Pavhiki roga roga hapatadzi kudhuka chimbambaira zvakasetwa mumasango nenguva yehondo. Ndinodzidzei semuparidzi weshoko panyaya idzi? Ndinodzidza kuti pane nyaya dzakarwiwa mukati mehondo yatiri yenyika ino yechitema, but pane zvimbambaira zvisati zvabviswa. Handizivi kana kuti mandibata ipapo. Mukati menyika yatiri kurarama, tiri maKristu kana kuti hatiri, tiri musango, tiri muhondo. Mese umu ndomavaifamba namo vachibvisa zvimbambaira. Matombo awa ndomavaipinda namo vakomana vachibvisa zvimbambaira. Iwo zvimbambaira zviri mauri mumwoyo mako zvakabviswa here? Kana kuti hazvisati zvabviswa, zvakamirira zuva rekuputika. Ndiri kutaura nenyaya yebitterness, ndiri kutaura nenyaya yezvatakasangana nazvo zvakatirwadza, zvakatikuhunisa mukati meupenyu hwedu. Pane nyaya dziri pending, nyaya dzakafushirwa, nyaya dzakangonyararwa, dzisina kutaurwa, dzisina kuregererwanwa. Izvozvo zvimbambaira. Kukangamwa hakusi kukangamwira. Kuregera hakusi kuregerera. Nekuti pane pamuchasangana rimwe zuva mukati meupenyu. Pane zvimwe zvimbambaira zvinozoputika mumapati, zvinozoputika mumichato, zvimwe zvinozoputika panhamo chaipo. Muchiona zvimbambaira zvakuputika. Zvakabviswa here zvimbambaira zvekwenyu? Ukaverenga kuna chapter 13 uchanzwa nyaya yaAbsalomu, Amunoni naTama. Absalomu kunonzi akanyarara good 2 years, full 2 years dzakazara, but chimbambaira akazochiputitsa, Amunoni akafa. Zvimbambaira zvenyu zvamunazvo mukati meupenyu imi zvakaputitswa here? Saka James, Jacobo chapter 5 verse 16 inoti, naizvozvo reururanai zvivi zvenyu, munyengetererane kuti muporeswe. VaHebheru obva ati pasina utsvene hapana achaona Mwari. Saka dai Mwari atibatsira, nyaya dziri pending dzisina kutaurwa ngadzitaurwe nezita raJesu. Zvimbambaira ngazvifukunugwe, zvakacheregwa pasi, nekuti zvikachengetwa pachichatsikwa chimbambaira chinoputika chete. Zvimwe zvinosumudza vanhu, zvimwe zvinosumudza mhuka, zvimwe zvacho zvavanoti zvimalandmine zvinosumudza mazimota ehondo, mazipuma emasoja, zvinodonhedza. Saka ndikuti kana tine zvimbambaira zvatisina kugadzirisa mukati meupenyu, mapending issues, zvipfundo zvakasungwa mukati mehana, paEaster ino mangwanani esondo, Jesu ngaamuke mukati memwoyo wedu, tisunungurwe nekusunungura zvatakasunga. Nhasi musi waApril kudai tiri paEaster 5 April 2026. Mwari wakuitirei zvakanaka.